Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ininiwo ndine dambudziko rekuti ndinopota ndichibatwa nemamwe madzikirira anorwadza. Ende dambudziko rangu nderekuti nditori nerimwe side rekuti ndinototya kutorara ndakatarisa kusaidi iroro. Kazhinji kana ndakarara nemunhu pambedha ndinofanira kuti ndinge ndichirara munhu iyeye ndakamufuratira, because kana ndikafuratira rimwe side riya rekuti rinenge risina munhu, ndinobva ndatanga kunzwa kuti mumba munenge muchiita sekunge munenge muchifamba zvinhu. But zvinhu izvi kana ndikazomutsa munhu uya wandinenge ndakarara naye ndikamubvunza kuti ko uri kunzwa zvinhu zviri kufamba here, munhu uya anobva ati hapana kana chandiri kumbonzwa. Ende umwe musikana ndakati ndaenda kumba kwake mushure mekunge ndamubvunza kuti ko uri kunzwa here zvimwe zvinhu zviri kufamba mumba mako, iye akabva atotsamwa achiti saka uri kufungidzira kuti mumba mangu mune makonzo here. I tried to apologize kumusikana uya, but ndingangoti kubva ipapo relationship yedu yakabva yangosheka zvekuti iye akabva azongotanga kungondi ignore kusvika ndega ndazoona kuti munhu uyu ainge ava kusatomboda nezvangu mukoma. But ndinongoti kana ndikarara nemunhu, kana ndikangorara ndakatarisana nemunhu zvekuti ndinenge ndakafuratira kusaidi kunenge kusina munhu, ndinonzwa a certain kind of a presence inenge ichingondityisa. Saka kwese kumashure uku ndainge ndisati ndakamboona something like what I saw kuhope dzangu a couple of days ago. Saka makati maposta imwe confession yainge ichiita nezvemadzikirira and the likes, then ndakabva ndazongotangawo kungozama kushandisa marecipes andainge ndichiona akanyorwa mucomment section. Handina kukwanisa kushandisa hangu salt yemagodo, ndakangoshandisa normal salt yaiya. Ndakangotora salt, ndakati ndapedza kugeza ndakabva ndangotora salt yaiya ndikabva ndaimwaya pambedha, then ndikabva ndazongoisa imwe salt mubvudzi rangu because ndine rasta. The very first night mukoma ndingangoti I slept like a baby, ende ndakatokwanisawo kutorara ndisingatombotyi kuti kana ndikarara ndakatarisa side iri ndinobva ndabatwa nemadzikirira. It was the most peaceful night that I have ever enjoyed in my life. Andisati ndakamborara semarariro andakaita zvekuti ndakazoti ndichizopepuka ndakatononoka kubasa because ndakamuka na exactly 6:30 apa inini ndiri munhu wekuti ndinofanira kubuda mumba na 6:20. Saka musi iwowo ndakatononoka, but kunyangwe zvangu ndainge ndanonoka kuenda kubasa, but I was really happy zvekuti muswere wese wezuva ndakatofarawo kuti saka zvinoreva kuti salt inokwanisa kutondishandira. But mukoma on that very same night ndakati ndichidzokera kumba ndapedza kugeza zvangu ndokubva ndatomwaya zvisalt zvangu mumba, then ndikabva ndamwayawo zvisalt mubvudzi rangu. Ndakati ndichinorara mukoma ndingangoti ndisati ndatobatwa nehope ndakabva ndatonzwa kuti mumba mune munhu ainge achifamba, ende munhu uyu ainge achifamba ndaitadza kana kumuona because my eyes were half open. Ndaitadza kunyatsokuvhura maziso angu. Munhu iyeye paakatanga kupinda mumba ndo pandakatanga kunzwa kuti kumakumbo kwangu uku ndainge ndichiita sekunge ndiri kubatwa nechiveve, ende chiveve ichi chakatanga chichibva nekutsoka kwangu kusvika chazokava the rest of my body, and there was nothing that I could do about it. Ndakatombozama kuti ndinge ndichifambisa angava ari maoko angu kana kuti chiso changu kuti ndione kuti ko munhu ainge apinda mumba ainge ari ani. Chandaingonzwa chete wainge ungori mutsindo uchirakidza kuti munhu uyu kamufambiro kacho kaainge achita mumba ainge achifamba zviya zvainge zviine ukasha mukati. Munhu uya aita kufamba achita kuridza pasi kuti d then ndokubva ndazongobatwa nemadzikirira. The next thing that happened, ndakazongopepuka ndichinotarisa time, it was somewhere around 12 AM because kazhinji ndinowanzoti kana ndikapedza kuita zvinhu zvandinenge ndichiita ndinobva ndatanga kuona zvangu TV ndiri mumachira. Saka ndakapinda mumachira somewhere around 7 PM pandakabatwa nedzikirira iroro rainge richityisa. Then ndokubva
ndokubva ndazopepuka somewhere around 12 am. Mukoma ndakati ndapepuka ndikabva ndangoti hazvinei hazvo, ndokubva ndangonotora chigaba chiya chesalt ndokubva ndangochiisa paside pangu ndokubva ndazorara. Then Nezuro mukoma as usual ndakati ndadzoka zvangu ndichibva kubasa ndikageza ndikaita madhiri angu ese. Paya pakunorara ndikangoita the same thing ndichingotevedzerawo zvandainge ndakaona zvakanyorwa mucomment section. Handina kuregedza kushandisa salt yangu ndokubva ndamwaya salt pamubhedha, imwe ndikaisa mubvudzi rangu. Mukoma ndakati ndichinorara kudai so ndopandakazopepuka. Saka handizivi kuti ndainge ndichiri kuhope here kana kuti zvinhu izvi ndakazviona ndichiri kuhope, because the thing it is so confusing kuti unozvibvunza kuti zvinhu izvo zvawakaona wakazviona uri kuhope here kana kuti wanga watopepuka, because pandakabatwa nedzikirira ndaita sekunge ndainge ndichiri kurira papower. Pandakazovhura maziso chinhu chandakaona mukoma, I don't know kuti chainge chimbori chii. Let me try to explain. Zvimwe kuda vanhu vanokwanisa vachichiziva chinhu chandakaona mushure mekunge ndabatwa nemadzikirira. Chinhu ichi chainge chisina kana body, but kubva kumusoro ndainge ndichikungoona rimwe rainge rakaita rima. The thing that I saw was its face, a skeleton, zviya zvekuti nyama yose inenge yakasvika pakuora, but it seemed as if nyama yacho mukunoora kwacho yainge yakanonamira paskeleton. Chinhu chacho chaivhundutsa hama dzangu, but chifesi chacho chainge chichivhundutsa zvekuti kunyange pandakapepuka ndakatomboita nguva ndakagara ndichizama kuzvibvunza kuti asi chandanyatsokuona changa chimbori chii, zvekuti nyangwe pandakazopepuka zvinhu zvakandinetsa kuti ko ndazopepuka sei ndikagara kumakumbo emubhedha. Ndiko kwandainge ndakagara on the edge of the bed. Sezvo ndainge ndichinzwa weti ndakangofungidzira kuti ndainge ndangomukawo kuhope nekuda kwekuti ndainge ndichinzwawo kuda kuita weti. Ndakabva ndangotorawo chigaba changu chandinoshandisa sechemba ndokubva ndaita weti, then I went back to sleep. But this thing zvakaitika, I keep on asking myself kuti ko chimunhu chandakaona chiri mumba chainge chimbori chii. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare kuti kana kuinewo munhu akambosangana nechimunhu chakadaro chinhu ichi chimbori chii. Chimunhu icho chandakaona chainge chiri chiskeleton, chakaita almost like brown in color, but handiti munongozivawo zvinhu zviya zvekuhope zvekuti kana uri kuhope unonyatsokukwanisa kunyatsokuona kuti chinhu chandiri kuona chakamira sei, but the moment that you wake up zvinhu zvacho zvinenge zvava kunetsa kunyatsokurondedzera, zvekuti dai mupfungwa dzangu mainge muine kamera ndaingoita zvekungokuplayerai iri vhidhiyo yechinhu ichocho. Zvimwe kuda maikwanisa kukasika manzwisisa kuti chii chandakaona. The thing chandingangocompare nacho, kana kuine vanhu vanoziva movie riya rinonzi The Mummy, pane zvimwe zvimaskeleton zvinongokaruka zvamuka, so that is the type of a thing that I saw. But this thing mukoma, it was more real. Ziskeleton racho rainge riri rebrown as if rainge rakaita kamwe kakuorera, so chinhu ichi you could sense kuti hongu hapana body, but panzvimbo pekuti paifanira paine body painge pangori nerimwe rima, so rekuti you can sense kuti pano apa ndo panofanira paine body yacho. And this thing zviri kungogara zvichingondinetsa mupfungwa zvekuti kunyangwe munyu wacho ndava kutotya kutoushandisa kuti zvimwe kuda ndinozokaruka ndava kungopenga ndaona zvimwe zvinhu zvekuti handifanire kuti ndinge ndichizviona. But what I can say is I think kuti salt inoshanda, but after that zvinhu zvacho zvinenge zvakabva zvauya zvava neimwe strategy. Please ndibatsireiwo hama dzangu kunzwisisa kuti ko ndakazomuka sei ndakangogara on the edge of the bed. Zviriko here zvekuti unongomuka wakangogara on the edge of the bed? Handisi ndiri kushandiswa here. Handidi zvangu kutaura nyaya dzakawandisa nekuti ndinenge ndava kuita sekunge ndiri kupedzera vanhu nguva, but chandingangotaura ndechekuti kumashure uko pane umwe mukadzi akatombondituka mushure mekunge ndamuramba, akabva ati uri murume wechikwambo iwewe. Please tauraiwo neni vedare. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Vedare ngatitaurei navo mukoma vedu mucomment section. Anzi pane chimunhu chandakaona.
Zvakangoma hazvo vedu we. Ndofungidzira kuti kunyange kutya chaiko kuti unge uchirara unenge wava kutotya. Regei tiende panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri murume ane makore 35. Inini ndiri pastor. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine couple iri kuchechi kwangu. Asi makapo awa mukoma ndainge ndisingatozivi kuti vanhu ava they are a couple. Ende mushure mekunge vanhu ava vazouya kumba kwangu ndo pandakabva ndazoziva kuti vanhu ava macouples ende vanhu ava vanodanana. Nanhasi uno mukoma handitombozivi kuti nyaya iyi ndoihandla sei, because these people they were so close to me. Kubva zvavainge vakatanga kupindawo kuchechi kwedu, vanhu ivavo they have been helpful ende vainge vachingogara vachingondibatsira inini nemudzimai wangu. Ndisati ndasangana nethese ladies ndingangoti inini nemudzimai wangu tainyatsokuona kuti hongu ndiri kuzama kuti tinge tichishingaira kuti tinge tichiramba tichiva mapastors, but tega taimbosvika panguva yekuti tainge tichitobvunzana kuti nhai zvinhu izvi zvatiri kuita, is there any future in this thing? Asi ndakazoti ndava padhuze nekuda kuti ndinge ndichikwita zveupasta izvi ndichingoti zvakangofanana, because kamutamburiro kacho katainge tichiita it didn't make any sense kuti apa ndiri kuzviudza kuti I am a man of God yet ndiri kusafa zvakadai so. Ndakasvika pakuita one sock rainge rakabvaruka, ende dzimwe nguva ndaiti kana ndakamira pamberi pechechi ndichizvibvunza kuti asi nhai Mwari, ko kana ndikangonzi ndafenta ipapapa, kana vanhu vakazondibvisa bhutsu, because masocks iwawo zvaingovawo zvezvya zvekuti vanhu vangoona kuti wakapfeka masocks but mubhutsu umo mukoma mainge musingambotarisiki. Ndo pakabva pazouya those two ladies vachibva vazotendeuka pasangano pedu. Vakadzi vaya vakati vatendeuka pasangano pedu, then ivo vakabva vazotanga kungouya vachingotivhizitira kumba kwandainge ndichigara. Then vakati vauya kumba vakabva vachibvunza kuti why tainge tichiloja. Kana zvekuvapindura takabva tashaya, ndo pavakazorequesta kuti vachange vachizozama kuti vange vachitibatsira kuti tiwanewo stand muno mutown. Ende zveshuwa vanhu ava within a period of 2 years mukoma vakabva vazodzoka kwatiri ndokubva vatiudza kuti zvestand zviya zvainge zvaita, ende chedu chete chataifanira kuti tinge tichienda kunoita kusaina some papers. Ende zveshuwa takabva tatoendawo kucouncil ndokubva tatoona kuti shuwa apa pastand tainge tatoiwana, then ndokubva tazotanga kuvaka. Ende kuvaka kwacho mukoma isusu tingangoti takangovaka zvezita. Vanhu ava ndo vakativakira imba yatiri kugara. After vapedza kuti vakira imba, pane umwe musi apo pavakazotiti vainge vachida kuti tinge tichivaperekedza kuenda kuBait Bridge, vachiti pane zvavari kuda kuBait Bridge. Ndokubva tazoenda, takati taenda kuBait Bridge kuya chavo chavakangotaura ndechekuti takurai mapassports enyu nekuti tinokwanisa kungokaruka tazoenda mumesina kuti titenge magroceries. Tava kuya mukoma ndo patakazoenda kuya kunotengeswa motikari. Saka vakadzi vaya vakabva vabvunza mudzimai wangu kuti nhai mai mufundisi, kana kuri kunzi mune mari motikari yamungada ndeipi? Mudzimai wangu akabva asarudza motikari yaaigara achingoti iyi ndo motikari yandinoda, ndo yavakabva vati vainge vachida kusarudza. Then takazoti tava kunobhadhara motikari iya ndo pavakabva vazoti baba uyai mufile in madetails enyu nekuti motikari iyi takutengerai as a gift. Mukoma, we were so happy ende tainge tava kungogara tichingorumbidza Mwari. But recently mukoma, I came across a situation yekuti vakadzi ava vakabva vauya kwandiri vachiti ivo vakadzi ava hanzi lesbian vanodanana. Saka vainge vachitsvakawo a sort of an approval kubva kwandiri inini. Vakadzi ava mukoma hanzi vari kuda kuenda kunochatira kuSouth Africa, saka vanga vachikumbira inini nemudzimai wangu kuti tinge tichienda navo kuti tivabatsire apo pavanenge vachichata. Please mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindisirawo nyaya yangu kuti apa ndopafambisa sei. Should I just ignore them or should I just go with them kuti ndinge ndichingoenda kunovasapota? Please help us. Zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatibatsireiwo family iyi pakadai unopafambisawo sei.
please let us try to be sensitive, tikwanisewo kubatsirawo mhuri iyi. Zvakangooma hazvo veduwe. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, inini ndiri kuda kureurura izvo zvakaitika kwandiri gore radarika iro pandainge ndisati ndazouya kuno kuSouth Africa. Inini nemurume wangu tainge tichigara muHarare. Asi murume wangu chake chete chaaingogona kungogara achingondishungurudza inini nemwana wangu. Ende mushure mekunge ndazobatira mimba yedu yemwana wedu wechinumber 2, murume akabva azonyanyisa kundishungurudza. Mukoma dzimwe nguva murume aikwanisa kuzoti paya paanenge azobva kubasa ndipo pandaizoti 1 kutanga kudya. Zvino ndakabva ndazoona kuti ndainge ndisingakwanise kuti ndirambe ndakangogarira situation yakadai so. Ndakabva ndazotaura nevamwe sisi vangu avo vainge vari kuSouth Africa, vakabva vati mainini kuno kumabasa azere, but inini handisi kuzokutumidzirai mari nekuti dambudziko rainge riripo nderekuti ndaiti kana ndikatumidzirwa mari dzimwe nguva nekudawo murume ndaibva ndazoudza murume kuti sisi vanditumidzira mari, then mari iyaya ndaibva ndazoitorerwa. Saka ivo sisi vakangoti mainini itai plan mudzokere kumba kuna mama, kana mazodzokera kumba kuna mama ndo pandichabva ndazokutumidzirai mari yekuti munge muchiuya kuno kuSouth Africa. Mukoma ndaiti kana ndikatarisa mumba, kana ndikatanga kucalculate kuti asi muno kambe ndingatengesa chii kuti ndiwanewo mari yekuti ndiende kumba, mumba mainge musina kana chinhu. Apa ndainge ndakazvitakura, but mimba yacho yainge isati yanyanyisa kukura zvayo. Mwari ngavandiregerere nekuda kwekuti ndakazotosvika pakubvisa mimba iyoyo ndava kuona kuti zviri nani kuti ndifambe ndisina kana chinhu chandinenge ndakatakura mudumbu rangu. Mimba iyi ndakazoibvisa mushure mekunge ndazoenda kumusha uko kwainge kuina amai, but hakuna kana akambogara azviziva kuti ndainge ndabvisa pamuviri. Ndakati mukoma nerimwe zuva ndabva mukurohwa nemurume asati aenda kubasa, because aiwanzoti makuseni paya achinomuka aibva atanga kuda kuita bonde newe. Saka musi iwoyo ndakabva ndangomunyima bonde ndokubva andirova mbama, akamuka akageza ndokubva aenda zvake kubasa. Ndikabva ndasara ndichiti zviri nani kuti ndingoenda kumabhazi uko kunokwirirwa mabhazi ekuenda kwedu kumba, ndokubva ndazoenda kuya, but ndainge ndisina kana sende mukoma. Kana nanhasi ndinonyara kana kutotaura kwacho kunokwirirwa mabhazi anoenda kwedu. Takati tapinda mubhazi muya mukoma, bhazi rakati rati fambei richangonobuda mutauni, mabhazi anoenda kwedu ane imwe nzvimbo yekuti anowanzokumira pane rimwe bofu rinowanzokupinda mubhazi imomo, then robva ratanga kuimba richikumbirawo mari. Inini ndainge ndakagara kubackseat. At that time bhazi rainge risati razara, saka bofu riya parakasvika kubackseat rakati richinotendeuka ndakabva ndaona kuti rainge radonhedza 15 US. Mari iya mukoma ndakabva ndaita chivi chekuti ndakaitsika ndokubva ndazotora mari iyoyo ndo yandakashandisa kubhadharisa bhazi. Asi nanhasi uno ndinogara ndichingonzwa kungozvinyarira kuti ndakabira bofu. Apa ndakabva ndazosvika ndichishandisa mari iya yandainge ndanhonga kuti ndinge ndichibvisa pamuviri apo pandainge ndakatakura, because mari yacho yekuti ndinge ndichitenga kana mapiritsi kana mushonga wekubvisa pamuviri ipapo ndainge ndisitomborina. Ndichinosvika kumba sisi vakati vachitumidzira mari, inini ndainge ndisati ndapora because I was still bleeding. Ndikangonyepedzera sekunge ndainge ndichiri kurwara. Ndakati ndapora ndokubva ndazopinda muroad ndikauya kuno kuSouth Africa. Hii vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo. Please ngatitaurei navo mucomment section.